hombe madhe. Zvainoita manje mutona yakaita hombe kudai. Ukaiwacha inodzoka yoita doko. Inodzoka yoita doko. Saka mukatora inokwana pamunoiwacha inosara yoshinya. Ndipei imwe yacho. Saka mofanirwa ku7 pawa. 7. Unoya muchitora pamba. Hai mindova ndokuda hamuchemi hamunetsi kubhadhara ndodzoka ndichitora pamba penyu. Alright man. Ndibva kwanoina ndikapinda mumaera zvangu ndodzoka nepamba penyu ndichitora mari yangu. Alright. Mukomana. Madha madiu. Ndibva unoite pikona mabata munoijaya mabata here. Namo madha. Musaderuka nhasi ndine shangu. Konomi yacho imne shangu iri madha. Asi ndine shangu dzenyu. Ndeshaizani. Akasai 7 akamuti. Tsvagire yangu chaiyo. Zana Java idzi. Zana Java. Zana Java idzi. Zana Java idzi. Zana Java. Madha mapamsi aya madha. Unotengesana mapamsi madha. Ndiri munhu wechikomana kai. Mapamsi aya madha. Aiwa, dzirimo hawo kungati dzingapera. Machesi, zana machesi. Madha brown Zana madha. Alec machesi. Ndoze macelebrity zve handiti ndoza kunedza zvemazuva idzi. Hai inini brown madha nditenge brown. Iwewo. Aiwe unonetsa. Mambo diterere. Kazvimanda. Zala mambo diterere vachiinda pasowe idzi. Mwe yacho hai ndotogara ndakupa dzose. Madha zidiki. Diki. Zidiki. Zvadzinoita manje ukadziwacha dzinokura kudai. Ukadziwacha dzodhamba. Dzichita sediki. Ukatenga dzinokwana ka. Paunodziwacha dzodhamba dzosara dzakurisa. Saka ufanirwa kutenga dzakaita doko. Tistodzitengesa zve tistoziva. Alright man. 7 tichitaurana nawo. But 7 madha ndina mari. Une mari. Ndine 650. Kutema chema. Ndozokanditora mari yangu. Alright man. Kwako ipakapo. Bo madha.